Rasta, unoza sister Milo, anipinza chinge chi contract chakaipa wangu. Hapo ndapinda. Pa kone ita hapa baba, Amazon ndapeta chi contract kuti panoyama moto every week ka. Inseka na nazi, ema grocery waise. Ndingobudza ma grocery no waisira mudina. Kaone bed ka. Ha mai vanozongonsoto ma fan fresh waise. Yangu rwane try mau. Ngashandire fan fresh murume mukuru akaita sei. Ata ndeze ego sise. I'm teaching a lecture by ECD. Lecture. Rasta, do you go? Why we now depend on Rasta? No, you're a very good Rasta. Ah,